Zimbabwe is grappling with a severe cash crisis as the Reserve Bank of Zimbabwe (RBZ) fails to supply the market with the Zimbabwe gold ZiG. Muri Zimbabwe zvonzi ZiG raro chishota mastreets. Aiwa vanhu vachishauta voita sei? Sarapinda mashoko sekunyuka kwaitiwa. Rotibva wasubscribe like wotina on the bell icon. Ropana panyuka wachinzi cash scarcity adversely impact aggregate demand, particularly in the formal sector, which constitutes the majority of Zimbabwe's workforce and heavily relies on cash transactions. The shortage of cash has reverberated across various sectors, including transport, supermarkets, and the informal market, causing disruptions to business operations. Another economist, Prosper Chitambara, suggested that the cash shortage could be a deliberate strategy by the RBZ to prevent excessive liquidity in the economy and curb inflation. Saka ndo mashoko ari kufungidzirwa nevanhu vachiti aiwa ndemumwewo economist auya akasagisa achiti aiwa kushoteswa kuri kuitwa ZiG aiwa neRBZ inyati vakuda ngoavoida inflation. Asi nyange zvakadaro zvinonzi aiwa vanhu vava norway manje vakushaya kuti vochiita sei noda kwokuti aiwa the new currency, new structured currency rakuchishota mastreets kana mumarket kana masupermarkets, even mutransport sector vanhu vakuti aiwa ZiG rava kuita shoma, rakuita kuti mabusiness operations avo disruptike. Saka chimboitodzai mafungiro enyu kuti ZiG aiwa ri kuimpacta sei, munoti kudii pamusoro paro. Aiwa pinda mucomment section medu tidza mafungiro enyu. Musaka unosubscribe kulike channel tina on the bell icon.